Woyo, salibonani salibonani, wagwan wagwan people, welcome to Zim Reality ITV. Panapa munojuma na DJ Sparks aka Baba Jaden and Jordan wachingwavha ngwavha malatest achingwavha ngwavha nyaya dzinenge dzichipisa mapfupa aSauro amuka ndiyo nyaya yandinayo panapa. Pane chimwe chimupfana so amana ininika ndinoenda zvemangoma ndakafollowa music yakawanda yema-upcoming artist ndakafollowa vanhu vese vakateerera Soul Jah Love, vanhu vese vakaimba saSoul Jah Love ndakavateerera ndakawanza, but this youth bad, trust me, uyo haasi bo uyu amana. Toda kusimbisana zvedu zvachaita panapa hazvandiwanzi chati chati kana lipi lipi. Da kukufilisai song yake inonzi Mapfupa aSauro Amuka. Da kuti munyatsonzwe voice, ati munyatsonzwe styling pattern, munyatsoti uyu ndiye anonzi Sauro, ndo anonzi Mapfupa aSauro Amuka. Zveshuwa zvinhu zvaifanira kuita mufana ndite maadvice achida ngomupa ndisati ndabva panapa. One chandikufunga inini, fast fast aifanira kutsvaga Super Youth, afanira kutsvaga Wadisi pazvinhu zvake, kuti Wadisi oita manager, Super Youth osimbisa chinhu neteam yese yekangari. Trust me, mufana anobvira uyu because mangoma akatanga mai manje achisvika so ane voice yaSauro iri ma1. Saka ndoda kutanga kutaura maadvice vanhu vasati vanzwa song yacho andika. Saka apo Big Joker. Makamakirazazaza Prophet pachoni chafa madzibaba choni chavo charisifa shumba rudzi rwechijuda mafupa ake amuka kuita zvegwa chaminuka mweya waSauro wandigara kuda kuvapedza simba ende handisi kukendenga mirauone pandavhiringa kunanganisa semadatsi simbi yakababa aibude usi pamunangagwa vadihiro vavanhu vakadihiro inivo ndodihiro musazoti handina kudaro. Tinova nyama ndiyo inopinda mkuva asi mweya ndichikosaka musachemabhozama. Tinova nyama ndiyo inopinda mkuva asi mweya unorarama ndichikomusa chemaprophet Java makadikana ndafa nhasi mapinda mkuva ndakuda kuti vagoziva nekuti yanga yatokwana nguva. Right, ndofunga mangomanzwa Mapfupa aSauro Amuka, mayatsonzwa voice nezvese misoro zvazviri kuita. Unoziva kuti maya uyu munhu anogona kuimba saSoul Jah Love. Saka tongoti Mapfupa aSauro Amuka acharamba achiticheuchidza Sauro. Dai akasazorasika zvake akagona kumaneja zvinhu zvake bo anogona kuita sei kuenda kumberi akatanga ari palevel riri nani, palevel rakaipa. Right, ndakanga freestyle futi kana ndikuatidzei wanga vachibvunza kuti kuface yake yakaita sei, ndiani munhu uyu, timuone. Saka ndine futi ako. Right. Tiri payala neshanika vabva vaziva kuti tafamba chimishani saka ndavaudza kuti chingoma chiri pano mahwani bvunzana naDJT kana Spizi anokudza kuti ameni munhu waMwari. To be continued. Akarira kuti mudenga anopenga vaimuvenga achipenga iye akapenga zvakarwadza vazhinji kasi varipo vazhinji. Mwari ndiye mukudzi senzizi inoyera misodzi saka nangoti takadzongoshaya mukoti mana wafika nyangwe mavhandi neaugaya mugona sauro kuva kwedu vaita mutauro ndiyabari Ndofunga makaona ndiye anonzi Luko Chimwana ari kuimba saSauro zvamanje manje. Mufana uyu ari bad, trust me. Anofanira kutsvaga Kangaring Family, odhiza neKangaring Family. Though ehe ndiri kuona kuti Sekalas ari kumusimbisa, hapana chakaipa because apa pana mabeef, but iye paanozochita kuita zvekupefoma anofanira kuuya neteam ana Fire King kuti, "Yo my king, chichi, rest in peace my king," chichi but chichi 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 mungoziya zvinobva zvafambira kumberi. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Tiripo pakusimbisa mayouth, tiripo pakusimudza talent, ende talent ndatori kuona kuti riri bad. Akapiwa mukana nevanhu, vanhu ngavambomiri kujaja zvisina basa, but ngavangoona kuti aya maya mufana yakuita sei haangazoiti saSoul Jah Love, but ari kuita saSoul Jah Love. At least ndemo yakugona kukunda vanhu vese vandaona nevaitedzera Soul Jah Love. Thank you.